Vadiwa vateereri tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa. Ichi chirongwa chatinokupakurai Secrets and Confessions. So ndichaisa link kune imwe episode ku-European Confession. This episode is about a man from Ghana who was saying that he slept with a ghost. Hanzi ndakarara nechipoko chegirlfriend yangu. So just go over there and listen to that story. Rekaiti vatapinda muma confessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi hello mukoma Nyash, please help me out ndisati ndaora magadziko angu, because ndine mamwe mapiritsi andainge ndakatenga. Mapiritsi awa ndainge ndakamaziviswa neimwe shamwari yangu. Zvikanzi mapiritsi awa anobva kuZambia, ndeaya ekuti ukwanise kukudza magadziko ako, but ndiri kuita mamwe mapundu kumagadziko angu. Mapundu awa anoti after one day anenge azara mvura obva atanga kuputika. Mvura yacho inenge ichinhuhwa zvisingaiti. Zvekare pakati pemagadziko apa panogara pakaita kakutsemukira zvekuti panorwadza zvisingaiti mukoma. Ndatambura, ndinotogara nekabhodhoro kespirit zvekuti ndikanzwa pava kuita sekunge panenge pachivavirira, ndinobva ndanyika kotoni muspirit ndobva ndazvizora-zora pakati pemagadziko ipapo, because kakuvavirira kacho kanenge kakanyanya. Kunyangwe uri pavanhu unenge uchitonzwa kuda kukwenya, but chinhu chava kundinetsa mablisters awa ari kubuda kumagadziko kwangu. Mablisters awa haarwadzi, but ndinozotonzwa magadziko angu ava kunamira pachipfeko changu chemukati. Ndobva ndaziva kuti mablisters aya anenge aputika. Ndobva ndazora-zora spirit kumagadziko kwangu. Please help me out mukoma Nyash, because ndiri kutya kuti ndichazopedzisira ndava kuora magadziko angu. Inini ndiri musikana ane makore 19 years. Ndinoitawo basa rekurara nevarume kuti ndikwanise kurarama. Sezvamunoziva kuti basa iri remumabhawa iko zvino rava kutoda uine ganda nemuviri zvinoratidzika kuti ukwanise kuwana macustomers. Izvi zvekutengesa mumabhawa mukoma Nyash ndakazvitanga soon after ndatangawo kuenda kuchikoro kuuniversity. Pressure yainge iri ikoko yainge yakawandisa, so I started dating different men. Ndikabva ndaona kuti saka munhukadzi unokwanisa kutodata even 4 men at a time, umwe neumwe achikupa mari, zvinhu zvako zvitoendeka. Ndakazopedzisira ndava kutopinda mubhawa, but inini originally bhawa ndainge ndakarivenga. I told myself kuti kana kuri kunzi ndichatsvaka support kubva kuvarume vanenge vakasiyana-siyana, we have to do it zvine love mukati, not izvi zvekuti unongoenda wobva wanokotamiswa wobva wapiwa mari. But pakazouya umwe musikana pamba pedu akabva atanga kuloja. Musikana uyu, she became my friend. Ndipo paakazondiudza kuti basa rake rainge riri rekutengesa mubhawa. Inini mukoma Nyash ndinogara kunoku kuchitungisa, but please do not post my voice nekuti vamwe vanokwanisa kuzonzwa izwi rangu. Saka chingoitai zvekutaipa up nyaya yangu pamwe ndingawanawo dambudziko. Ndichitanga kupinda mubhawa, I then realized kuti uwane customer unofanira kunge utone ganda rinenge rakaitawo kakutsvukirira. Ndikabva ndatanga kubleacha, and also mazuva ano kubhawa kwacho kwava nepressure yekuti munhu kuti unyasodiwa nevanhurume unofanira kunge une iya yavanoti Nyash kana kuti magadziko anenge akati kurei. Ini ndainge ndiri munhu wekuti ndainge ndiri mutete, apa ndakasviba asi ndakanaka hangu ndakadaro. But mukuzotamba nevamwe ndakazoona kuti of all my friends ndini ndega ndainge ndingori slender. Saka paya pakutamba muri mubhawa muchiattracta macustomers, vanhu vanenge vakangotarisa vaya vanenge vane big Nyash. Chaindirwadza ndechekuti taiti kana tikabuda tikaenda out sevanhukadzi tichienda kunoshanda basa redu irori, of all the girls vandenge ndiinavo, sometimes ndindega ndinenge ndine 3/4 kana kuti half of the mari yatinenge tashandira usiku hwose. And I knew the reason was that
pamayellow bone ose ndini ndega ndinenge ndingori black, and varume vaimhanyira kumayellow bone nevakadzi vanenge vane zviuno zvinenge zvakaita kudzoka mukati. I then told myself kuti it was high time yekuti ndiite up my game. Ndakabva ndatenga mamwe majombo, saka zvandaiita ndaitora maplastics ndobva ndaisa mumakumbo, ndobva ndaswera ndakapfeka majombo iwawo. Ndaizoti kana ndaburitsa gumbo rinenge rakaita kusweta, but after a few weeks ndichipfeka maplastics iwawo, mukomana gumbo rangu rakabva ratanga kuita yellow chaiyo. After ndapinda pachirongwa ichi chekuzvikudza magadziko nekuita yellow bone, out of nowhere ndakabva ndatanga kuketywa nematruck drivers. Ndakazotanga kudanana neumwe driver, most of the routes aienda ainge achienda kuZambia. Then one day akazoenda neni. Paakaenda neni kuZambia ikoko ndakasvika ndikaona kuti muZambia ndimo mumusha meMapiritsi aya anogadzira muviri, sezvo ndainge ndichida kuzama kuita. Ndakatenga mafuta ainge akasiyana siyana ekutsvukisa mapiritsi emahips nemabums. Ndichidzoka kuno, those pills akabva andibvuma. Then ndakazowedzera kutsvuka neimwe injection iro randainge ndakaudzwa neimwe shamwari yangu kuti rinowanikwa kuZambia ikoko. On the other trip yandainge ndakaenda neboyfriend yangu uyo, ndakabva ndasvika ndikabayiwa injection iroro, but ndainge ndichifanira kuzogara ndichidya chikafu chakanakisa. Chikafu was not a problem because mari ndaigara ndiinayo. Ndakatsvuka ndikabva ndaita semunhu wekuti ndainge ndatoiswa pamushikashika. Ndainge ndisisina kana zororo. Ndaiti kana ndiri mubhawa ndaiimbirwa song yaya inonzi bhiza iri riri kuda mutasvi, and varume vaiti kana vakanditarisa vainyazonzwa kuti nhasi zvangu pano munhu anenge andibata anoita kundipedzera shungu. Money was flowing in, but dambudziko ravapo mukomanashi nderekuti varume vazhinji vandaisangana navo, because of my age, vainge vachindichiva zvekuti waizotoona mapedza kuita bonde kuti munhu anenge akubvarurira condom nekuda kwezvaanenge achifila pauri. Izvi zvakakonzeresa kuti ndive munhu wekuti ndinobatwa nesiki dzakasiyana siyana. I think kuti hapana mhando yesiki yandisingazivi mukoma. Ndakambosvika pastage yekuti ndakamborohwa neimwe siki. Pandakaenda kuchipatara vakangondipa imwe cream, so cream iyoyo ndakangonzi ndinofanira kuswera ndakaizora panhengo yangu, but mukoma Nyash ndipo paunoona kuti kune varume vane zvivindi. There were some men who would come to my house. Ndobva ndava explainira the situation yekuti handisi bo, handikwanise kuita bonde, ndiri kurwara, but munhu aikubhega kuti shamwari inini ndichangopinda zvakadaro. Ndaishamisika murume achingodhidha mukrimu imomo, but now dambudziko rava pandiri. Handichazivi kuti ichiri siki here kana kuti chatovawo chimwe chirwere, because now kurwara kwandakatanga kuita, ndakatanga kuita tumwe tumapundu kumagadziko kwangu uko. Tumapundu utu twakatanga tuchiita zviya zvekuti kana tukabuda twunobva twaomarara within one day, but now twava kubuda mvura, and now mamwe mapundu acho ava kutoita maronda asingapori and anonhuhwa zvisingaiti. That's why ndichigara ndiine chibhodhoro chespirit, because pamaronda ipapo sometimes ndikamboita sekunge ndaisa spirit anobva ambooma, but the following day ronda racho rinobva ramuka riri nyoro. Mukoma Nyash, handichatombozivi kuti ndoita sei. Ndiri kumbira kuti mundiposterewo paplatform yenyu, maybe kune mamwe mamedical doctors anokwanisa kundibatsirawo kuti condition yandiri kusafa iyi haisi cancer here, because I am so scared. Handidi hangu kuzonzi ndinzi ndafa necancer. Thank you. Ndichange ndichiteverawo mucomment section. Vadiwa vateereri, nyaya yamanga makateerera, I received it as a WhatsApp voice note. Ndokubva ndaitaipa out. Zvakangoma hazvo, she is looking for help. Kana kuine vanhu vanenge vari in the medical field, please let us know kuti zviri kuitika pamwana uyu, is it normal kana kuti reaction. Hanzi kuti ndiregedze kunwa mapiritsi iwawo, magadziko angu anobva atanga kuita sekunge ane mvura mukati, hanzi anoita mvura. Asi ndikatanga kunwa mapiritsi iwawo zvekare, after a few days hanzi magadziko angu anobva aita back to normal. So I am afraid kuti kana ndikasiya mapiritsi awa zvachose, magadziko angu anenge azara mvura. Zvakaoma. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera.
Hanzi hello Nyash, inini ndiri kukumbira rubatsiro kubvawo kumhuri yeZimbabwe. Ndina baba vangu vari kupomerwa uroi nevana vekwaamai inini. Ndiri mukadzi ane makore 39 years. Handina hangu kuroorwa but ndine vana vangu vaviri. Nyaya yangu yakamira sekudai. Baba vangu vainge vaine barika, vane vakadzi vavo vatatu, uye mumba mababa vangu tose kana tichikwanisa kuverenga vana vanozivikanwa tiri vana 25. Pau 25 vasikana vaviri chete ndivo vega vane varume. Vamwe vese tese tiri vanhu vekuti takangomitiswa, vamwe vakangorambwa. Apa vasikana vemumhuri tiri 16. Just imagine mukoma Nyash kuti pavasikana 16 only 2 ndivo vega vari kuvarume, vamwe vose tiri madzoka. Mumba maamai vangu sister yangu ndiye ari kumurume nemwana wekumukadzi wechinhamba 2. Vakomana vemumba mamai guru ndivo vari kuita zviupenyu zviri nani. Vamwe vese hapana vanogara kumusha vakaroora vakadzi, but vakadzi vacho vazhinji vanongoenda for no reason. Ndezviya zviya zvekuti tinozotobhega muroora kuti please dzoka kumba, because tiri kuona kuti kana tikada kunyanya kuyananisa varoora nanabhudhi, varoora vanopedzisira vaenda. Saka kunyange muchiona kuti apa muroora anenge ari wrong, munozotoguma manyengerera muroora so that mumusha munongoramba muine varoora. At least zvinozobvisa hazvo nyadzi. Zvino zvazvadai mhuri yose yava kupandukira baba kuti baba ndivo vari kukonzeresa zvese izvi. Vana vekwaamainini vakabva vauya pamba pedu because at that time baba vainge vari pamba pedu, ndokubva vatanga kurova baba. After varova baba ndokubva vatanga kutaura kuti baba tiri kuda kuvapisa because ndivo vari kukonzeresa kuti tishupike kudai mukati mekurarama, muri kuroya imimi. Vakabva vatanga kupomera amai vangu vakabva vati imi ndimi muri kuroya nababa, wai muri kuzama kuda kuvhikira murume uyu. Nhau yekuti munoziva kuti imimi nemurume wenyu pamakaenda kunoromba makaromba mose. Saka izvi zvava kukonzeresa division mumhuri because vanabhudhi vakabva vatsamwa nethe way yekuti vana vekwaamainini vainge vauya vakatuka amai pamusha pavo. Ukuwo baba mashoko avo avari kutaura vari kuti ivo nenhau yekuti vakarohwa nevana, tese sevana tinofanira kudzoka kumusha tobva tavakumbira ruregerero because hanzi zvatakatoita ingozi. Ndiri kukumbira kuziva kuti nhai zviriko here izvozvo zvekuti kana vana vakafamba vakawana zvavanenge vawana, kana kuri kunzi vana vakaita hasha vakarova mubereki, inobva yava ngozi here? Ininiwo handichatombonzwisisi mukoma Nyash because izvi zvemweya zvacho ndakazopedzisira ndangosiyana nazvo because each and every time ndaiti kana ndikafamba ndikaenda kumasowe ndikapiwa muteuro wandinenge ndapiwa, life yangu yaibva yaoma. Zvimwe zvekuti wega unoona kuti apa ndazvigokera ndega moto muziso, but the moment yandinongosiyana nazvo izvi zvekuenda kumasowe ndinoona life yangu ichifamba zvakanaka. Plus chimwe chinhu chaizondibhowa kumasowe ikoko, waikwanisa kuudzwa kunzi ndiri kuona banga mava padhuze nekufa, baba venyu vakakubatirai banga, but after ndikangosiyana nezvekumasowe upenyu hwangu hobva watanga kuendeka. Dambudziko rangu rava pakuti isusu sevanasikana vemumhuri takazocreata WhatsApp group redu rekuti tinge tichidiscussa zvatinenge tichisangana nazvo mukurarama. Saka mukutaudzana kuya inini vanhu ndakabva ndavaudza kuti vana sisi zvamuri kutaura izvi zvekuti tinofanira kufamba tiri tose sevanasikana zviri right, but inini kuno kunyika kwandiri kwevatorwa musafunga kuti ndakangogara. Ndakatombosvika pastage yekuti ndaifamba kumaprofita akasiyana siyana. Dzimwe nzvimbo ndaipedzisira ndava kutoona kuti zvava kuda kutoitika panapa, muprofita uyu atofunga zvekuda kundibata chibharo. From there on ndakabva ndangoramwa because the moment yekuti ndainge ndichiita serious neizvi zvemasowe zvinhu zvangu zvaitowedzera kusunga, but the moment yandinongozvigarira hangu mumba mangu ndichizvinamatira ndega, upenyu hwangu hunotanga kuendeka. Izvezvi I am actually working a very nice job and handidi kurasikirwa nebasa iroro nenhau yekuti ndava kutanga kufunga izvi zvamuri kutaura zvokuti ngatifambei. Anenge achida kufamba ngaambofambawo ari ega aonewo nhamo yandakamboona.
kubva ipapo ndakabva ndatoitwa muroyi. I was surprised kuti some of my sisters vakatondibloka, tinongotaurirana mugroup. Chandinoda kuziva kuti inganzi imhosva here kana munhu wafunga kungoti hako wafunga kuda kungozvinamatira mumba, hauchadi zvekufamba uchingokonfema zvimwe zvinhu zvekuti zvinopedzisira zvava kukupa mastresses mukati. Please mukoma, kana mukaposta nyaya yangu notify me, nditevererewo mucomment section. Ndo yanga iri nyaya yakabva kuna Haiti vedare, please tongaiwo apo kuti zvingafambiswawo sei. Ndiyo yanga iri nyaya yakabva kuna Haiti vedare, tongaitinzwe kuti Haiti ari wrong here nemashoko aakaudza hama dzake. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Anzi hello mukoma Nyash, I always listen to your stories. Ndinoita zvekudownloada ndobva ndateerera zvangu ndichidriver. Chakaitika ndechekuti mukoma, inini ndaiva nerimwe truck randaifamba naro, saka ndaipota ndichibawo dhiziri mutrack iroro nekuda kwemadhiri anenge akawandisa. Saka kuti ndikwanise kubhalansisa mari dzacho, ndaiitawo ndichizvomora dhiziri mutrack iroro, ndozongoitawo ndichingosesekedza kusvika ndazosvika pa the next destination. But after ndaba dhiziri mukoma Nyash, pane zvimwe zvinhu zvakazoitika zvekuti nanhasi handitombonzwisisi kuti on that day chii chakaitika. Ndakati ndapedza kudrena dhiziri, muromo wangu ndokubva waenda parutivi. Ndakaita almost 4 hours muromo uri parutivi. Kana kudaira foni ndainge ndisingagoni, kana kutaura nefoni ndainge ndisingagoni, muromo waingova uri parutivi. Ndakadriver ndakadaro. Ndiri murume ane makore 33, ndainge ndiri shofe kwemakore akati then company yandaishandira ndakazongodzingwawo after ndadrena dhiziri, ndokubva ndadzoka hangu kuno kuZimbabwe. Ndadzoka kuno kuZimbabwe ndakazowana basa iri, the owner wematracks iwawo ari kuMozambique. So the route yandainge ndava kurova, ndainge ndichirova hangu Mozambique, South Africa. Then ndakazomboedza kuda kurega kahunu aka kekutora dhiziri, but chinonzi regedza ndechiri mumaoko, chinenge chiri mumwoyo zveshuwa unosvika pakufa nacho. To be honest, ndichingoda kubuda pachena zvimwe kuda ndinokwanisa kubatsirika padambudziko rangu iri rekupfimba vanhukadzi kasingapere. Kuno kuMozambique mukoma, ndatova neimwe mhuri iri ikoko, kutoneka mwana kacheche. Ende kuSouth Africa ndine imwe girlfriend yandiinayo, she's a South African, but hatisati hedu tava nemwana tose. Then kuZimbabwe originally ndine mudzimai wangu ane vana vaviri, saka pressure yacho inenge yakandiwandira. I have to hustle netrack irori kuti ndikwanise kubalansisa masaidi ose, so that hakuna anosuspecta kuti kunze uko kune umwe munhu wandinenge ndichifambidzana naye. Izvi zvakabva zvazokonzeresa kuti kahunu kangu kaya kekupota ndichisveta dhiziri patrack kabva kadzoka. Then ndazodzokera kuMozambique, bosi vakabva vandidaidza, vakabva vanditi zvawakaita usazvipama futi, ndinozviziva kuti wakandibira but ucharamba hako. Inini ndakabva ndaramba. So ndichitaura nemamwe madrivers takabva tatanga kususpecta kuti maybe boss vainge vakainstalla masensor mumafuel tanks so that he can see kana kuine munhu wekuti anenge ambodrena dhiziri. And also we knew kuti mamwe macameras ainge ari pamatracks awa aingoshanda ndeye mukati, ekunze yaingovawo valasi zvayo because tainge takatombozvitesta. So ndakazoenda netrack iri ndokubva ndasangana nevamwe mukoma vangu vari muSouth Africa, is an automech. Ndokubva vazotarisa matanks aya vakabva vakonfirma zveshuwa kuti hapana kana masensa ari mutank umu. Ndakabva ndazodzokeredza zvekare kuba rimwe dhiziri, but mukoma Nyash ndakangoti ndichingopedza kusveta dhiziri riya ndikabva ndadaidza vanhu vandaida kutengesera chi 25 liters chandainge ndasveta. Vanhu vaya vachingoenda mukoma Nyash, ndichipinda mutrack ndakaita sekunge munhu ainge arohwa chibhakera kufesi. Ndakangonzwa imwe pressure mumazino mangu umu, ndikati kochiko chiri kuitika kwandiri. Pakazopinda phone call, ndikashamisika kuti ndaitotadza kutaura. Ndaiti ndikazama kutaura ndaita sekunge munhu akasungwa rurimi, hakuna kana word raibuda mumukanwa mangu. Ndipo pandakazoisa track pasite ndikazvitarisa somuromo wangu ndakarohwa
hana zvokuti ndakabva ndakandira chiglass kure kwakadaro ndakaburuka mutrack mukoma Nyash ndichida kutiza kwacho kwandaida kutiza ndichida kuenda ndaisatomboziva ndakazozvitora selfie mukoma Nyash nanhasi picture racho ndinaro muromo wangu wainge wakaenda kuside nechekuright uku but after some hours mukoma muromo wangu wakazoita right ukaita normal pandakazodzokera kuoffice kuMozambique bosi ndipo pavakazondiudza kuti usaramba uchiba dhiziri rangu ukaramba uchiba dhiziri rangu you will regret it from that day up until today mukoma ndangozviudza kuti kutsvaga hangu rimwe basa zviri nani because kuti ndiregedze kuba dhiziri racho zvinotinetsei because mabhajeti acho ari kuramba kubalansa zvachose mhuri dzangu hadzizokwanisi kurarama kana ndikasaita madhiri. I actually miss maroots angu andaimbofamba because ndaiziva kuti kana ndikangoloda Joburg to Harare andaimboshaya vanhu vekuti ndinovasengerawo brongo ravo apo nepapo ndowanawo zvimari zvekubhalansisa madhiri angu asi chandiri kuda kungotaura mukoma Nyash ndechekuti especially ukashandira matrack owners ekuMozambique ziva kuti vanhu ivavo vanobata imwe mushonga ini wangu muromo wakaenda pasaiti ndiyo yanga iri nyaya yatakatumirwa naHaidi akabhega zvikanzi please I beg you musaregedzawo kuposta confession yangu because ndikuda kupawo warning kune mamwe mashofe kuti siyanai neunhu hwekudraina dhiziri especially ukasuspecta kuti munhu waunoshandira anenge aine mishonga yake. Variwa vateereri awa ndo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo muzuva ranhasi ndichaisa link in the comment section to that episode yandanga ndichitaura nezvayo yemurume uya Ghana ari kuti iye akasangana hanzi nechipoko chegirlfriend yake pabonde. Ngatisanganei kune mamwe machannels.